kune avo vanga vachifunga kuti Ketina achapinda mugudza mushure mekunge aitirwa petition yekuti arege cyberbullying paFacebook. Aiwa kutambisa nguva ukuwo Patricia Jack auya kuzomukumbira ruregerero, asi nyakukumbirira ruregerero ati iye 2050 achanga aripo achiri kungopeta vanhu. Celebrate zvakare birthday raSimboti achibva adzosa post yaakamboisa 3 years ago. Zvese zvichataurwa muvidhio iri. Do watch this video to the end and please don't forget to like and subscribe. So pane petition yakaitiwa nezuro yakapushiwa zvikuru neCat Family yakanzi iyo Stop Cyberbullying paFacebook Zimbabwe Facebook Community yanga yasainwa 473 signatures. The goal was to sign 500. Yakatangwa nemunhu anonzi Rothemoyo achiti iye isusu semaZimbabwean community all over the world tiri kuti call for immediate action to be taken against uyu munhu wepa-social media bullies and associates. The main culprit ndi Ketina Masomera, who has been engaging in zvinhu zviri unethical online. Her full name anonzi Ketina Masomera Anania, lives in Ireland, Cork City. She has multiple social media platforms with huge following, namely Ketina Masomera, Ketina Anania, Ketina Masomera fitness pages, and others. This individual has been recording people without their consent. Zvichienda. So guys, ndo taurwa mumastreets, asi izvi hazvina kutyisa Ketina zvachose. Abva angoresponda immediately ndokuti iye baba nichaita mapetition 2 million then ndichibvarura ndichidambura. Nhasi maakuziva kuti vana havatukwi. Painzi Brandon Ingochani naPingi makadi kuita petition. Gurundoro naChera vaiwawata vachituka Dominic makadi kuita fuck off. Muchaita petition yenyu ndendiri muno Myland. Hazvibvisi citizenship yangu ende handiendi kujere ende hakuna kwandinoenda. Ndichabvarura kusvika zvanaka ndivhundutsirwi nepetition yemagosti. Ende kuita petition yegosti rakagara rakatondimako kudhara rakawanda negosti. Plus handinzi Ketina Masomera, ndinonzi Ketina Taingorufu. Musaise zita risiriro nyasokorekta imiyasoti Ketina Taingorufu. Moti Cork City Island. Hamundi silence. Awedzera zvakare ndokuti muchaita mapetition 1 million hamundigoni handife ndakachinja. Bvumai kuti ndiri chibaba chenyu 2030 ndinenge ndichingobvarira Mrs. Irish Mama for Tata wondidi hapana. Give me the link ndisainewo petition yacho ndatonetawo neni naye Ketile wacho. So ndo mashoko ake ari kutaura. Akati chitakura mombe, mbudzi ihata, huni dzanaiwa, madongi abhirida, paradzai wauya. Ari kuzvikuzirira kuti haasi kuzomboreka. This came kune vasingazivi after atuka mwana waNosta akamutaura nyaya dzake, akaburitsa masecrets ekunzi akabatwa chibharo aine 11. Mwana ndokubva apedzisira auya pasocial media akati naye andiketi kumhosva yangu nemi ndeyeyi. Akasvika pakukumbira regerero but vamwe vakabva vangoti aiwa tokumbirawo kuti tibve tangostopa bullying yakadai so iyi wese kana ichinvovha vana vechidiki vanogona kutora upenyu hwavo. Ndo pakazoburitswa petition iyi yanzi isainwe nevanhu 500 kuti Zuckerberg agone kueffecta izvi. Vamwe vari kuti aiwa iwewe uri kungoedzako kuzvisimbisa kuti titye nemashamwari. UK is not a lawlessness country. Kusungiswa ndiko kwauchatoitwa Ketina Masomera. You want to make people think kuti hapana zvinoitika zviripo and loads of stuff zvichaitika kwauri. Problem comes when you think you are above the law. Nekuti iwewe vanhu veku island vakutokuziva kuti hapana chavanokuita. Mapurisa ari muhomwe dzako, wakapinda kakawanda unobuda mujere just like that. So this time nyaya yekuti uri kutaura zvevana vevanhu zvinogona kukupinza muna taisireva. Padambudziko riripo nderekuti pane zvimwe zvakazoburitswa zvakare nana Lulu Edwards vachiti ivo vane information yemukati yekuti vanga vachiedza kuisa Nosta passport
spotlight kuitira kuti vagopusha star party yake. So yesterday there was a poster that was posted yakanzi iyo Nosta naNyasha star party, ngativaitirewo star party kuti Nyasha agone kunyaradzika mukutukwa kwaakaitwa naKetina. Lulu Edwards ati anoziva kuti this was all planned kuitira kuti zita raNosta rimbouyawo kupublic. Ameno nhamo dzavainadzo dzavari kusangana nadzo kunyika dziri kure ikoko, so they decided to just come on Facebook vopema, but way yazvinoitwa nayo obviously you know guys kuti zvinoitwa richinge drama. Gore riya takambobatana huro pano vanhu vachiti Ketina unovenga mai vake chino zuro ndizuro takazoona vavese kumba gogo vakasara vachiverenga makomenzi vachitamba nevazukuru vavo vachizvifarira. Tikatoona kuti guys pamwe pacho kutoitiswa chaiko nevanhu, asi isusu pano tinongoti isu hati hotspot zvinenge zvichingoitwa mumastreets ndo zvatinenge tichingokupai. Pane vari kuti wedwe dei taibatana pakubvisa vaya vakazvigadza pamuhondo yese iyi tingadai tisina. Once again we are Zimbabweans busy majoring on minors. Mashaya basa here, regai tiseke zvedu, chiendai neuwandu hwenyu mundovhotera Sakile Dube uko, itai zvine musoro awhinewo Miss Universe yari kuita iyo Voice of the Voiceless kudii kwacho. Alright, tichipedza ipapo tomanya pana Patricia Jackie uyo akakumbira ruregerero, but ndo paunoona kuti okay yes, in as much as akumbira ruregerero hoyo taingorufu abva hangu poster pamusoro zvakare. So Patricia Jackie ati we are sorry and it will never be repeated. Pakakanganisika, we have apologized. We are the voice of the voiceless. We stand with the truth and the truth only. Rimwe rese ratova drama guys. Cat family, sit down. Your mom has been bullying vana nevabereki vevamwe for too long and she never apologized. Ketina aka apologize one. Doreen akatuka a toddler kuti ngafe aka apologize here. Anyway, on behalf of the Bitterness family, we are sorry pane zvakaitika kutadza kuri muvanhu. Let's move on and start afresh. It won't be repeated. We'll make sure of that. I love you all. Ndokutega vanhu vese vari mubitterness kuti vabvumirane naye. Stobolos Chidamo Lulu Edwards, My Sensitive Bullet, Ambassador Queen of Peace Babaro Kadia Angotindo, Angel Love, Auntie Masiziwa Diamond Wenyash and others. I'm seeing your videos muchitinga sungwe zvinozo batsirachi. She apologized, then she came with threats again to expose Nosta. Iminduro yakuya kuna Patricia yataura kuti Auntie Masiziwa muri kuti asungwe achisungirwe iyi. So vamwe ndo vari kuti fine aka apologize, but then adzoka zvakare ne more threats. So she is not sincere. Taneta vedu ene bullying yake pafair chaipo haisisiri content. Patricia adzoka zvakare akati vedu weka, like I said guys, the way Keti akazotaura nayo azvina kunaka. But the mom, if you follow her, vakauya last year but one vachititaurira nyaya yerepo iyoyo vega zvakaitika and stuff. Is not a new story, but Keti akazotaura nekutsamwa, and like I said, it will never be repeated. But now yes, in as much as achiramba achitsimbirira Patricia Jackie kuti like I said, it will not be repeated. A few minutes ago Ketina ndopa aposta video achitaura kuti again and again hapana sore kubva kwamndiri, ndicharamba ndichikupetai. Ketina ngatseuriki kana chudzwa. I remember you tried very well to talk some sense paya achita naro. It's like anga agara ine agenda hake. Like seriously, you can't still blame such behavior on mental illness yezvakaitika pakazvarwa Domza, of which vanhu vakawanda we have gone through that as Hatipengi. Keti crossed the line and she spoiled her apology futi pakuya achithreatena Nosta. She has to be stopped. Ini ndinoti zvangu ngaambosungwa adzidze. Problem chese munoda kupinza Cat family makaiswa chii Cat family here vedwe. Cat family ndo yati Keti atuke mwana kuti ndo saka wakarepwa. That's very bad. Musa pembedze upenzi vedwe.
munhu akakanganisa, sorry ngaive sorry, murakakanganisa nekutuka vana vevanhu hazvizi right, but regai kuti munhu kana akanganisa moramba muchingoti ninge akazviita wani kwaana kukumbira ruregerero. Ita zvako iwewe, usaite unhu hwakaipa nekuti umwe munhu akazviita. Iwe mira pachokwadi. Manetizens akontinue akati haasi kufara, haiwa tibvire apo, pese pamunoita zvinhu zvekutaura zvakaipa hausiye zita rekete chimove to onekare, iwe uchingori teki naye move wenu usiyane naye, mese muchadona one by one. Mamboti madi mari yamuri kuwana nekuda kuzviita magandagori paFacebook iyi iri kukupfukirai one day. Dzidzai kuvhara miromo yenyu and creating your own content musingatuki. Kukundwa nevana vadiki vakauya zuro vanoita content yavo yakaropafadzwa naMwari. Honai pavave imuripi nezvituko zvenyu. Gore rino rinopera umwe apinda mujere kana kufa nebitterness yenyu. Pana uyu revenge yaMwari is sour. Mark my words, repent or else munonyura chete. Pakaresveka chaizvo. Cat families yana inayo. Ngatitsvagei peace guys. Hatitsvagi peace tichivhura imwe violence. Ina hangu handisket family zvamuli, but as a mother ndakabatikana vana vese ngavasi iwe ndeumwewo uyu ari kutaura izvozvo akati vedweka leave children and parents and everyone out of zvimabhifu zvenyu nezvima content creation zvenyu. Hazvichanakidze guys. Kumagumo kune nyaya kuchanduku dai vari vamwe vachitoita malive asingaperi. Ina handina family, but munhu haukumbire ruregerero then upa mathreats futi. Sorry kana ndakakutadzirai kungotaurawo semunhu ane muromo unodya hawo salt. So ndo nyaya yacho guys iri kuitika mastreets. But anyway, Katina celebrate hake birthday remwana wake akati iye areferensa zvakare vanhu vakatombomuseka aita mwana mutema. So you find kuti nyaya iyi mumwoyo make Katina haina kupera. Maybe ndo panozobvirawo bitterness yake yevanhu vakamuseka at the time where she was down. So anyora iye akati dear baby Dominic, last year I remember having contractions at 30 weeks pregnant. Later in the night my contractions aya ndokuita worse. I remember panicking and calling the ambulance. Long story short, I remember after all the midwife achindudza kuti mwana angori 1 kg in weight, and I remember ndichitya kuti hauzombopararami. Handikangamwe kurwadziwa kwandakaita ndichiburitsa mwana and mwana achizoendeswa kuincubator ndichisara ndiri worried. Asi ndakazoziva zvakare kuti since yanga iri COVID-19 ndaifanira kuenda kumba ndichikusiya uri muchipatara. Yakava nguva inorwadza zvikuru and ndiri kutoremember ndichichema ndichinamata pakati peusiku ndichipanika every time pandinoona hospital ichifona. Ndakatya and uye ndaitya to carry you. I remember ndichienda kunokuona kuchipatara ndaingokuona uri mukati megirazi ndichitoavoida vanhu because ndandisingadi kuti vandibvunze kuti ko chii chakaitika nemimba yako uye mwana ari kupi. I remember ndichitoshandisa mapicture aKaden nekuti iwewe wanga uchiri muhospital. 2 months later ndakazoona family member yaburitsa mapicture ari very sensitive ako kuna imwe socialite, thinking ndaikuviga nekuti uri mutema, but no, yaiva nyaya yekuti wanga uri muincubator uchirwa. I remember ndichigara panze pechipatara zuva rese waiting to come inside ndichikuona uchikundikana kufema. I remember being bashed kuti I gave birth to mwana mutema. My miracle baby, uri superhero yangu, wakasurviva zvese uri murwi chaiwe wondogamba. Happy birthday Simboti. Ndokubva paisiwa picture achifara. So guys, tiri kufara kuti Domza akura murume mukuru chaizvo. Nyaya yacho ndo yazongoti ichipera kuisiwa pachibva pauya zvakare nyaya yekukontinya. Asi
bitterness yacho iri kunzi pane zvakaitwa nemasocialites nguva yekuti mwana anga achiri mudiki ari mugirazi, pombopostewa mapicture emunhu mukarati, then later on mwana obuda ari mutema, vanhu vachibva vafunga kuti maybe ari kuvanza kuti anga ambobuda panze asiyana natata, but iye haana kumbovanza nenyaya iyi guys. So ndo madhiri ari kuitika mastreets, tichange chingokupai zvese zviri kuitika as the story develops. Nyaya yenyu inenge iri pano, imi michenyu, just hit the notification button pese panongobuda nyaya, imi ndimi muchatanga kudzibata, isusu tichiita rese basa nekudzifambira.